Muri Zimbabwe, muri sei kumativi mana enyika. Right now, pane a military drill iri kuitwa nemasoja iyo yatiri kunzwa kuti Mnangagwa wasn't aware of it. So pane masoja right now muri Zimbabwe, maconvoy emasoja ari kutenderera muHarare officially zviri kunzi it's just a military drill, which might be true, but pane vamwe vari kufungidzira kuti this is a display of power iri kuitwa neChiwenga faction, iri kutaridza Mnangagwa kuti Mnangagwa iwewe wakamira nemabusinessmen, but rimwe side kuri kumira masoja, the military guys. So regai tipinde munyaya zvizere kuti munzwisise kuti chii chiri kuitika. So pari kunzi pane convoy ine matrucks anosvika iwo 18, which is like one of the largest convoys dzinowanzo kutenderera muZimbabwe. So vakomana vari kunzi varova round vakapfuura nepaState House. Izvo zvinova zvashamisa vanga vari paState House because panga pasina ari kuziva kuti there is anything like this that is going to happen. Papasina ane information yekuti there is a military drill like this, and then vekuState House pavavona this, and then they called to KG6 yava kunzi iyo iko zvino izvi Josiah Magamba Tongogara barracks vafonera kuya kubvunza kuti ko aufa chii chiri kuitika. Ndipo vaudzwa kuti no, it's a scheduled military drill iri kuitika. It's a scheduled show of it's maintaining my vehicles. They have to be maintained by actually working. So ndo zviri kuitika. So muri Zimbabwe pakaipa. This might be actually the show of power iri kuitwa neChiwenga faction against divi rekwamnangagwa. Nani muri paona because pane vari kutaura, pane vanotaura vachiti chivo Mnangagwa have used money to buy a lot of people, and now not just to buy a lot of people but even to bring in people who are, what can we say, vanhu vekuti they are actually talented in business, in whatever, and now they are this big family naMnangagwa. But zvaari kuita when it comes to the generals, even though pane magenerals anozikamwa kuti akapiwa mari sana general matatu etc, but those guys, they are still principled and they are still following the code of conduct military, and so you never know really what's happening. But as soon as we get new information about this, we'll be updating you pano pa them Tapa Times. Make sure kuti masubscriber musange mchisaririra kuma updates akakosha kudai so, and mogara pano nevamwe venyu.